muchai. Muchiri pana. Ngoti matonikiyo mukaenda semunaida kuti kuda pano na 10 o'clock usiku. Kwachini anti Dudzai? Anti makati muri kumukira muchienda nasi? Hapana upeza ndazorota. Dzekuti chi? Mweya waramba. Zvimadhama ari childish kudai nahandizvidei. Ibva ipapo nditsvaire munofunga kuti kutsvaira mumba kunoshamisira chii? Kwamunoda kuda kufunga kuti ndichaita stranded inini mukati ndakwenda. Akanangana zvinomboshamisira mumba machina chero ndakatsvaira mukasachena ndemangu. Ndaona kuti hazvisi kuita zvokuti ndiende. Anti Dudzai, makandipa pressure nezuro ndikabuda panapa makusenseni ndikanatsvaga mari uko. Nokupira mari kune umwe munhu kuti ndikupei muende. Ezvizvi makutanga kuti he ndarota he chichi saka kana muri kuti chii? Ndanchiti ndazonzwa tsitsi kuti mime zvebasa amuzvikoni maoko enyu akarembuka. Lazima inini zvinozokurinetsai. Next time handidi vanhu vanofunga mafungiro enyu iwayo. Pfungwa dzenyu handimbozoti dzakaita sei Anti Dudzai zvinobhohwa. Oi. Zvinhu zvandabuditsa izvo. Muzvidzosere mumanikirikini mumakusheni achona because makusheni achina achida kumawacha but muzomawacha imi. Totunite. Murume wangu wandibve pano kana wandindibve pano this time mahurume murume wangu wandibve pano kana wandindibve pano wandidzosere izvi ndozviza mama Ndati zvidzosere mumakusheni aya. this time Ndamaisa kuwasheni uko. Saka munotanga mawacha makusheni acho mozozvidzosera. Tanga ine kwawacha because hazvifanira kuswera zviri papa. musofa toda jiki. Mama ako vana mufunga kuti ndingangoenda kungoenda ndikokusiya muri pamhene kudai so ndinoenda zvine notice ndiri munhu ari professionalism dai handingongoendi ndopakuzoona madhishi taura ari mubedroom uri munhu wokuziya mama nofanira kukugavhiridzai mama saka watofunga nanaida Handizi shamwari yenyu. handingoendi kaenda kungoenda ndangoenda ndiri munhu ari professionalism ndinoziva mutemo want to test mama imimika mungorohwa nehana zvakayandima zina kana dhiri rohwa nehana ndafuti kutofemula kuti zvinodiwa muupenyu zvokungoti munhu kona ngorohwa nehana kona ngogara wangogadzirira nokusira ti zaire kupidigura kana zaire nokusira zaire kufraya kana kupidigura emadomasa kana kupidigura mama mainini ndokusira zaire kupidigura here ndingoenda kuenda